ndavakunda mangoma vakuda hondo ndikuda zvese ngavauye vese mataga aya ndo madyira bondo maska chakanaka vagari vachira Zim Danso yetinonhau tichitaura naSkimbo padziso regondo TV. Pane mafunga akutenderera muZim Danso anzi kuna Empress vakapiwa mimba nerimwe bhozwero. Zvino Empress vachiri kutsvaga kuti ndiani chaiye ende zviri kunzi Empress vanga vakatombozviviga singaite but pare zvino vada kubudikira nekuti mimba iya zviri kunzi yakabviswa. Zvino isusu paso regondo tenitsvaga umbouzere chanisvotsvaka chakupai zvimwe muvhiki rinochera. Ende ndinovimba kuti kana vari kuzviziva kuti tataura panapa vachatitsvaga vega vachida kuedza kuzvidzivirira then ndo pachazobata kuti ndiani. Kune rhythm rabva kubuda vhiki rapfuura anzi 16 inch. Zvino pana Magic wari papo aimba achitisa Colors. Zvino mukomana achambomuzwisise because mavhoro akaita song yake anenge akufemera vamwe varume mugosi apa dongoti mungozvinzwirawo mega. Moira udzakamupfana kwakuhura nako kuti ndokakoira. Moira udzakamupfana kwakuhura nako kuti ndokakoira. Pana kwakuhura nako kuti ndokakoira. Pana kwakuhura nako kuti ndokakoira. Pane nyaya yanga chindirwadza kuchengeta moyo mangu yemaproducer apera vanzwisa tsitsi zvinonangoti aiwa ava ndingavasiya vakadaro rikatikara changu arunura chachanga na Critical uyo amene kuti achiriko here lemamboita mambomutsvagawo mangomuonawo mungondiudza kuti achiriko because achiziva kuti akaenda nekupi. Kutso ndiye mumwe akuedza kungomiramira wachigadzira ake zvima reply na Ricky Mocho zviri kubhohwa vari kushoresa chitungwiza. Tanzwa mafanzi kuchitungwisa chichema singaiti hanzi Kutso rekedza kurekodha zvimadhisi zviri kubhohwa na Ricky Mocho. Mokari uyu ndiye mwapera but chaka interview naye aida kuramba kuti ana kupera ane chimwe chaari kubudisa nestriki chamunzwa chakamira sei inini wacho asanda chinzwawo but aiwa wapera. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi tosangana muchikamu chinotera. Makati ngwadzifungirai ngodzivira kuno kwakadi. Tumirai makati ngwadzidzivirai ngodzifungira kuno kwakadi. Ameno zvavo vane vana vakagara kuti go namoyo rumase mako mungati kudi miri venyu variko mwatava vane bangu angwe muchiona ndatosimba ndava kutodongedza sikero ndandimba haikona kufunga ndakazvimba uchinga wana sikero unalimba wakutumira papiwo boxi usakanganwe chibabai chimama wava kutumira papiwo boxi usakanganwe kuitira mangwana. Tumirai toita ngatigere. Tumirai toita ngatigere. Tumirai toita ngatigere. Tumirai toita ngatigere. Akatumira munase kutemba izvezvi okutopa atumirazve chero une mahlo unovata pazhe tohlira shaya nemeno sarutsira paruvazhe chete handiganze ndini ndakarera ndega handizvivanze unopenga